Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV SA katadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Hazvina kumira mushe kuna Hkd Freeman boss abatwa ainyepera mapurisa statement raakambovapa last time izvezvi ari mukati tichitaura kudai guys. Mapeji akawanda akaita sana Hmetro abva amukanda. Munongoziva mega kuti zvakaitika. I'm sure it was last year kana kuti I'm sure kutanga kwegore if I'm not mistaken. Asi takambotaurana nezvenyaya yacho panapa. Asi zviri kunzi Freeman akanyepera mapurisa. Mapurisa ati iwo as we can reveal that as early as 2015 Freeman had already met Machingure, God knows, and the two appeared to know each other very well, that they even posed for a selfie and seemed happily in each other's company. Freeman Hkd akangovaudza kuti inini God knows handimuzivi, ndomuziva nepanyaya pekuti anga ari promoter, aindipromota, saka paindipromota taifamba tese. Asi mapurisa zviri kunzi CID zvaonekera kuti aiwa vana vakazivana kudhara kubvira muna 2015. Munongoziva mega God knows Machingure anga achizikanwa ari mumbinga yemuHarare ine mazimhara akawandisa, zvaita kuti vanhu vazvibvunze kuti ari kuiwanepi. Asi vanhu vakazodiscover kuti God knows Machingure anga ari mbavha, anga ari vanhu vaya vanoita robbery, because pavakabatwa nemapurisa vakapfurana nemapurisa ndo paakafirawo ipapo God knows Machingure. Vanhu vakawanda vanga vasingazivi kuti imbinga inoba. Zvakazoita kuti vazukuru vambuya Nyanda vataure zvinhu zvakawanda vachiti kana uchitamba nemunhu usangodye mari yake, unofanira kuziva kuti ko mari yachona ari kuiwanepi, unofanira kuziva kuti ari kumboita basa rakaita sei. Saka Hkd Freeman akanyepera mapurisa akati hamuzive, angotanga kumuziva ari promoter and anomuziva angomona ka1 namba vangobvumirana. Asi mapurisa awana imwe information yakawandisa iri kutaura kuti aiwa mukomana uyu God knows Machingure na Hkd vanozivana kubvira 2015 zvichienda kuna na 2017 2020. Saka mapurisa ari kumupomera mhosva yekuti sei wakatinyepera, because waita umuzivi, unongomuziva as a promoter, but anyway taona ma-information anoratidza kuti makazivana munani muna 2015 plus futi maizivana kubvira kudhara. Saka handiziga tinoti kudi. Please comment down below mutiudza kuti chii chiri kumbonyatsoitika, because nyaya iyi takafunga kuti zvapera, vanhu vakati aiwa Freeman ari innocent, but yadzoka futi nyaya iya because Hkd akatovapa nemafoni akiti tarisai chichi. Munongoziva maCID emuZimbabwe. Saka azowana manje mhosva achidedzera kuti mukomana tiri kumukandira kumukati, tichitaura kudai ari mukati, asi vamwe vanhu vari kuti aonekwa achinorekodha. Please comment down below.